Mabororo mhuri yeZimbabwe. Vamwe vanoti politics is a dirty game. Vamwe vanoti politics zvikazodai. Vanhu vange vapedza vanenge vachitaura. But tina comrade mhuri yeZimbabwe. Tina comrade Owen Maponga. Tatombobvunza tikati imi muri hama yaJoshua Maponga here? Zvikanzi handiti ukama navanhu vakaita sevaya. Tikati alright bo, hatidi kubvunza fedha. So tikabvunza tikati comrade, boss comrade tagara navo pasi vanga muno munyika vachishedza kati iwe imi vakomana ndimi vakomana vemedia ka ndimi vakomana memuri panana inside Africa network muchitaura nemathousands evanhu ndine nyaya yangu. Tikati taurai zvenyu comrade Owen, taurai comrade. Hanzi nyaya iripo ndeyekuti ndikuda kunyatsokutsanangurira vanhu zvinhu zvavasingazivi, because inini ndiri umwe wevaivapo taitova padhuze nana comrade Geza tichifambisa nyaya dzekuti 2017 ave success. Tikati comrade, kana makutaura muchidaro muri kutaura imimi pamusoro pechii? Pamusoro pe2017 operation restore legacy here kana kuti muri kutaura zvimwe zvinhu? Kanzi exactly ndiri kutaura izvozvo. So mune Zimbabwe isusu kana tikatanga kuva munhu ane maclaims akadaro, sheve dzedu dzobva dzavhurika kudai so. Ende isusu manje hatingotori chinhu, we take everything with a pinch of salt. Hatingobelieve kasati tichibvunzisisa kuti comrade vanyatsokuzvitsanangura, but titakavateerera manje because vanenge vatanga nyaya dzotinakidza. Tikati comrade alright, endai kumberi mutiudze kuti zvii zviri kuitika, zvii zvakaitika muna 2017, zvii zvamukuda kutiudza nezvazvo because zvakaitika tose takazviona. Kanzi aiwa ndiri kuda kukuudzai the behind the scenes. So mune Zimbabwe apa mufanira kunzwa kuti maclaims aclaimiwa naComrade Maponga maclaims ari very serious, ekuti imimi kana muchimateerera apa ndipo muchanyatsokunzwawo zvinhu zviri deep state. Tikati endai kumberi Comrade Maponga. So Maponga vabva vaendera kumberi comrade vakati ivo muna 2017 pane zvakaitika zvisingazikamwe nemaZimbabweans. And zvakaitika zvisingazikamwe nemaZimbabweans ndezvekuti maZimbabweans anofunga kuti General Chiwenga ndo vakaronga 2017. Tikati wait, mirai comrade. Tikati comrade Maponga, muri kuti chii? Zvikanzi Chiwenga was just a pony mugame yechess. Tikati aiwa maniwe, Chiwenga was the general, the top general, the general weZimbabwe Defense Forces. Ndiye munhu anga ane matomu, ndiye waiva nepawo. Muri kuda kuti kudini imimi? Zvikanzi right, ndakuda kukuzivisai imimi muri yeZimbabwe kuti pane zvinhu zvakawanda zvichiitika behind closed doors. Zvikanzi handiti uri kuona 2017 iyaiya. 2017 chakaitika ndechekuti 2017 yanga yakarongwa. 2017 was a plan yeZANU-PF. Muri Zimbabwe. Tikati muri kuti chii? Kanzi ZANU-PF as a whole. Tikati alright, wait, did Mugabe know about it? Zvikanzi yes. Tikati comrade mautipa confusion. Taurai nyaya. Zvikanzi inzwai, vese pamunoona matop members eZANU-PF kubva kuna Robert Gabriel Mugabe, kuinda kuna Chiwenga, kuinda kuna Nakembo Mohadi, vose vana Valerio Sivanda, every other top official weZANU-PF vakagara pasi before 2017 vakataura vachiti ivo isusu seZANU-PF tiri kuzviona kuti ZANU-PF yaluza majority vote, yaluza popularity. ZANU-PF haisiri kunyatsokudiwa nevanhu. Toita sei kuti ZANU-PF idiwe nevanhu zvakare? Zviri kunzi ndo pakazobuda plan inonzi Operation Restore Legacy. Tikati comrade, endai kumberi, hatidi kudisturb because pamazvamakutanga kutaura izvi zvakushamisa. Zvikanzi chakaitika paya ndechekuti Mugabe akataurira nevakomana kuti imi tozvifambisa sei vaMugabe, because imimi kana vaMugabe mukaita step down in peace and then mukaita appoint your successor or somebody you think is worth kuti akusucceedei, vanhu will never look at ZANU-PF as if it's a new thing. They will always say, you know what, this is just a continuation of the old regime. Tikati alright, saka muruza mauti chii comrade? Zvikanzi saka Mugabe nevakomana vakabvumirana pasi kuti no, isusu chataakuda kuita apa tirakuda kukandira vanhu yatoti isusu a political show yekuti vanhu isusu tichavakandira chimovie chekuti ivo vachabhilivha kuti zvinhu zviri kuitika so, izvo zvinhu zvichiitika so. Tikati comrade Maponga, alright, endai kumberi comrade.
murezimbabwe muri kuzvinzwirai mukuti this is a new tech, this is a new perception, a new point of view regarding or a new narrative regarding 2017 operation restore legacy. Tikati okay, zvikanzi so pakazonzi paya tiri kuda kubvisa Mugabe 1 million march, vanopindai mastreets, tiri kuda kubvisa vanhu vambavha kana kuti bad people who are surrounding the president. Handiti zviri kunzi game rese riyari ranga rarongwa, but kune maponis vanozosacrificewa, vanozovharirwa pazhe nekuti ivo vanenge vasiri mukatikati megame. Tikati maakuti kudii? Kanzi handiri kuona tovapfana takaita sana Jonathan Moyo tokuti takatiza muZimbabwe. Handiri kuona vana Saviour Kasukwere vokuti vakatiza muZimbabwe. Handiri kuona vana chichi. Zvikanzi iwo unofunga kuti why Grace Mugabe achirimo muZimbabwe and she is free. Munozama kuti chi maybe it's just that mnangagwa wakamurega because munhukadzi. Kanzi iwewe tikwanire, iwewe utikwanire zvebasa rene kuti munhukadzi. Kana Grace anga ari the leader vaiiti chi G40, isn't it? Kana Grace anga ari leader wechinhu ichochocho, anozosiwa pakunzi when it comes to prosecution pari kuprosecuta vamwe vese iye osiwa sei. Tikadora saka ari kusiwa sei? Zvikanzi because ndo dhiri ranga raitwa naMugabe kuti his family will still survive and be safe. Comrade, nyaya makutiudza iyi irefu. Zvikanzi aiwa so pakatozoitika operation restore legacy, vanhu vakapinda mastreet, vanhu vakaita sei paya. Mugabe waitozviziva kuti ari kubva, ende Mugabe took the fall. Tikati muri kuti chi? Zvikanzi Mugabe agreed kuti he will be blamed for everything bad that have happened in Zimbabwe under ZANU-PF kubva muna 1980 kusvika mukurohwa kwevanhu nokuurawa kwevanhu mavhotsi ana 2008 kuzosvika paunzi mavhotsi azobirigwa, zvinhu zvazodii zvazodaiso. All of that dirty yose pazita raMugabe tsve, and then Mugabe obviswa oigara pasi so that ZANU-PF can rebirth, can get a new life. Tikati comrade Maponga, nyaya dzamauya nadzo panapa dziri kushamisa comrade. Muri kuzviwana kupi? Zvikanzi iwewe nyarara unze udza vanhu zvinhu izvi. Tikati ava ndo vatiri kuzonoudza. Zvikanzi pamuri kuona imi patiri nhasi pano takamira panapa, the same thing zviri kuitika kuti right now makaona muna 2023 kuti opposition finally was destroyed. Sengezo chabangu wakatobva apinzwa mukati zvichira kuti opposition have been destroyed. Mukuti chiko imi. Zvikanzi havana kutanga nhasi vakomana kucreata one party state. Mukutaura chi? Kanzi vakatanga kudhara zvinhu kunana 1987 pakasainwa one unit accord, ZAPU ichibva yaitwa consume ikapinda muzanu, ikanzi ZANU-PF one party state ikatotanga ipapo. Tikati samurundo zvakaitika muna 2023. Zvikanzi wamuri kuona nhasi, tisingachatomutaura zva2023, wamuri kuona nhasi uyu wamuri kuti vice president Chiwenga, wokuti now everybody has got hope kuti if bill number 3 is going to be stopped, surely it's going to be Chiwenga faction that is going to stop it. Wamuri kuona nhasi Chiwenga uyu nevamwe vake vari kubudikira vachiita senge vari kuopposa amendment bill number 3. Actually ndo vanyori veamendment bill number 3. Comrade makuzonditukisa nevanhu. Ina handingasvitsi nyaya dzakadai sokwa. Ndandakuda kutojamuka kamuRezimbabwe kuti comrade vakuzonditukisa nevanhu because vananga kuti aiwa inema unotiluzisa focus, and it's true. So isusu panapa muRezimbabwe hatisi pakuti vanhu valuse focus, hatisi pakuti vanhu vadi, tingorivowo pangoti in this video tiri kudeliver message iripo. So comrade takabvunza isusu nezvinhu zvakawanda kuti but no man, Chiwenga wakambobudikira achitaura zvakati, Chiwenga ari kuramba system yakati, Chiwenga ari kuzoita sei. Zvikanzi yes, what do you expect? Ndo kuitira kuti tension igare iripo, ndo kuitira kuti maZimbabweans agara achibelieve kuti surely maZimbabweans pachavo, the ordinary citizens or the opposition members have to do nothing. Why? Because actually ZANU-PF pachavo iri kuzvigwisa, which means at some point Chiwenga is going to win maybe and then stop amendment bill number 3. It's buying time. Comrade, apa ndipo matirowa neinformation yekuti yakutotinetsa.
tikati comrade imimi muri kuzama kureva kuti do you really know zvinhu izvi kana kuti makangonzwawo kana kuti mafungiro enyu. So according to comrade Maponga, ivo pachavo vari kuti ivo he knows these things, he was there pazvakarongwa and etc murezimbabwe. So apa ndo patazopedza nyaya yedu nacomrade. Isusu murezimbabwe tasvika kwamuri taita basa, tasvitsa news. Stay panapa, stay tuned pamuzinda wevanhu, you know kuti maupdates akakosha munomawana panapa. Stay tuned, stay subscribed, follow us and stay blessed. Thank you for watching.